Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare neimwe long episode kuitira kuti pamunenge muri kumabasa munge muchizoteerera, asi vana haidi tinofanira kupota tichivabatsirawo mucomment section. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatsirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi baba vangu vakaburitsa chokwadi chavainge vakachivanza for more than 18 years. Vakandiudza kuti tose tiri 4 hatisi vana vavo. Ivo baba vakatomborora umwe mukadzi, vakazviona kuti havazvarisi, but vakati he was not sure sezvo mukadzi wacho aiva nevana vake, so he did not know if he was the one that had a problem. So vakabva vachizotaurawo nefriend yavo uyo wavanoti akazoshayika. Now I'm confused kuti tingava tiri vana vebest friend yavo here, because kana vakakwanisa kumuudza kuti vane dambudziko, ko kana kuri kunzi zvose zvavari kutiudza zvekuti baba vedu ndeve kuMalawi, what if it is just a lie mukoma? So I just want to know kubvawo kune vedare renyu avo vanogona kunyatsokuteerera nyaya nekunyatsokufunga zvakadzama. Inzwaiwo nyaya yangu. Maybe baba havasi kunyatsokundiudza chokwadi chose. Saka baba vanoti vakati vaudza friend yavo kuti vainge vachifungidzira kuti ndivo vane dambudziko, after varoora vakabva vachizonzi chitsvaka mhandara vanova vari amai vedu, vakatorwa vari mhandara nababa vedu, vakabva vachizogara. Baba vanoti vakagara kwe6 years nomwana kusvika vazoita kuti amai vangu vange vachirara naGarden Boy. Baba ivavo ndinovarangarira, but it is just that the memories that are slowly fading away. Tainge tina Garden Boy, but ainge ari Garden Boy wechikuru. I still remember his face though, but not that much. Kana zita ndatorikanganwa. I wanted to ask my mom, but mama vangu manje vane dambudziko rechirwere chemoyo. My dad has since told me to not even ask mom about this, nekuti vane chirwere chemoyo. And I also do not want my mom to die, because mama vangu havatotendedzwi kufara zvakanyanyisa, havatendedzwi zvikare kusuwa. Vanofanira kungogara vari paaverage, vasinganyanyi kufara, vasinganyanyi kuboekana sterek. So maybe my mom, she has more information that she can share with us, because if it is true kuti baba vedu ndiye mundara iye wekuMalawi, I would love to go and see him kana vachiri vapenyu. I just want to connect with him to ask him kuti how painful was it kuti unoudzwa nabosi vako kuti rara nemukadzi wangu umuitise vana kusvika wamuitisa vana 4, according to the story that I was told by my dad. Saka vakati amai vangu varare naGarden Boy wavo, amai vakabva vaita nhumbu. Ndini ndakatanga kuzvarwa, saka tose ivo vakati tina baba 1 uyo ainge ari mudhara wekuMalawi, asi baba vari kuti ivo havazivi kwavari baba vedu nekuti vakazodzokera kuMalawi. Kune avo vanogona kuita ma-investigations, please tell me, is there anything amiss here? I have told you everything that my dad told me, but somehow deep down I feel like my dad is lying to me. Vakanditi, you can tell your siblings that I'm not your real dad, I'm not your biological father. Kana muchida tinoenda kuma DNA if you promise me kuti you'll never ask your mom about it, because I was the one who forced her into that situation. According to what he told me was that mama vangu vakatomboita nguva vachiramba, saka dhedhi vakati hama dzangu ndo dzava kunetsa, dziri kuti nguva yarebesa, mukadzi wakaroora ingomwa hazvari, chimudzosera kuvabereki vake. Nekuda kwekuti dhedhi vangu vakati amai vainge vachivada nemoyo wavo wose, he then made that sacrifice
mushure mekunge vazviziva kuti Evil, he was unable to impregnate my mom. So I just need the honest truth from you. What are we supposed to do? Togara pasi here na mama. Like mama vangu ne condition yavainayo. If you are a doctor, anoteererawo zvirongwa izvi, or a nurse, or someone anenge aine ruzivo rwekuti vanhu vanenge vaine heart conditions like my mom vasingatendedzwi kunyanya kufara kana kunyanya kusuwa, how do we sit with her down in a way yekuti we won't damage her, because I do not want to lose my mom. As for my dad, whom I can now say is my stepdad, vari kurwara zvisingaiti. Like pandakadzokera komba mukoma ndakachema pandakaona daddy vangu returning back from school. I cried a lot because he is sick. Daddy vangu kana kufamba havachanyatso kugona kufamba zvakanaka, plus vari kuita futi maronda pasi petsoka dzavo. Saka vakandidaidza vakati, ndiwe musikana wangu mukuru, uzosara uchichengeta vanin'ina vako. Handiti ka. Ndikatotanga kutochema, vakati no, munhu kana achirwara achiri mupenyu haachemwi. Vakati vainge vachida kuti ndinge ndichishinga, vakati chitsigisa hana yako because pane zvandiri kuda kukuudza. That was when he told me that story. Like, I am lost. I don't even know what else to do, who else to talk to. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Yo, ya pakaipa. Kana wanga uri iwewe nebaba vako vakuudza kuti ndo nyaya iripo, unozvifambisa sei? What do you do? How do you handle such a situation? Ngati mubatsirei mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi kunyangwe pandichadzokera kuchikoro, I'm just going to drink alcohol to enjoy, but ndakaedza kutaura naye ndikati make sure kuti you don't do drugs, you don't go out clubbing, because unokwanisa kuzozvikanganisira upenyu hwako. Iye akati why not? My life has been a lie. We have been living a lie. I don't even know where my dad is and who my dad is, but I want to go with my stepdad kuma DNA just to be sure. Yo, kana wanga uri iwewe waizvifambisa sei? Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi wainge uri musi weChristmas day mukoma, ndakawana murume wangu ari mubed nehanzvadzi yangu. Mukoma nashi, ndapererwa ini. Murume wangu ndiye ainge akatoitwa mukadzi. Vainge vakatorara side by side, vakaita cuddling, but brother yangu iye ainge akavhura makumbo ake, ende ndakatoona kutoti ainge akatopfeka condom. Condom iri rainge ritori nehurume mukati. What made me to go to my brother's room was noise yandakanzwa. We started drinking kubva zuva ratakasvika kunoku kuZim tichibva kuSouth Africa. We arrived musi wa22 December. Tikabva tachizoenda tikanoona hama dzake. Then on the 23rd we then went to my brother's house. Ndo kwatainge tichida kuti tinge tichizospenda Christmas. So as we were drinking, takatanga kunwa since early morning tichigocha. It was my husband ne brother yangu vainge vachigocha, inini namakoti tiri busy tichimhanya tiri mumba tichibika. But now that I know kuti ndo zvavanga vagara vachiita izvi, ndava kutanga kufunga kuti saka Tsano nemukwasha vanga vagara vachidanana. It was something that was unexpected. Ende pane pamwe apo pavakatomboronga jeni, ndikati hapana chakaipa. Tsano nemukwasha vachiita maroad trips avo ndisingazvizivi kuti vanhu vari kufambidzana. So I was drunk mukoma, but ndakanzwa faint noises. Ndikabva ndachizoenda kubedroom. I don't remember anymore kuti ndakazobva kubedroom sei ndichizodzoka kuspare bedroom ndichizorohwa neblackout.
but early in the morning when I woke up, that was when pandakazofunga kuti no man, yesterday there was something that was funny that I had in the bedroom ndikaendako, and I don't know what happened. When I wake up ndakabva ndachizoona kuti muroora ainge achiri akatorohwawo neblackout, ainge akatorara mudining. I woke up, it was around 6 a.m. early in the morning, ndakarohwa nebhabharasi. Saka ndakatomboda kunotora doro kufridge, but ndikati no man, since muroora akarara umu, my husband, where is he? Saka ndakatofungidzira kuti maybe murume wangu ainge apinza kana huri, ndikati ndichanyarirepi. That is what I thought. I then went to the bedroom, ndikavhura door. Shura randakaona mukomanashi kusvika pari nhasi, I still can't believe my eyes. The things that I saw, I still can't even believe it. Handizivi kuti ndingazvirondedzera ndichiti kudii. These two gentlemen, they were in bed hugging each other as if they were husband and wife, and wangu murume ndiye ainge atori mukadzi in that situation. So I just closed the door, ndikadzoka kuspare bedroom. I am in a state of shock, and I have not yet even asked my husband kuti ko ndo zvazviri here izvi. I just need advice how to handle this situation. Ndotanga nekubvunza makoti, nekuti maybe makoti anenge akabudirwa pachena nebrother yangu ane zvaanenge achiziva. I would appreciate it mukoma if you post my story. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndo zvavakasanganawo nazvo izvi. Akomana ndo anonzi Mashura chaiwo. Mashura, asi ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava hanzi ndoita zvekuita sei. Ndinoona sekunge maybe mukatanga nekubvunza mwana waamai venyu motanga mavabvunza kuti saka ndo zvazviri here, then you can hear his own side of the story. Strange things indeed they do happen in this world. Uyai nawo mascandals enyu tinge tichizomaposta panapa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mainge muri mugore ra2015, upenyu hwainge hwaoma mukoma. Ndainge ndaitawo dambudziko rekuti kana ndikaroora mukadzi obva anditiza, but nekuda kwekuti kudzinza rekwedu kwainge kuine mweya wengozi, saka mumhuri mukaita mweya wengozi vanotanga kusundidzira mweya iwoyo wengozi kune avo vanenge vasingapindi kana kuenda kudzin'anga kunobetserwa kumaprofita, nekuti there is no way yekuti ungazozviziva kuti mudzinza rekwenyu mune mweya wengozi. So that is what was happening in our family. Baba pavakazofa zvinhu zvakabva zvachizotoita wese, vanhu vaitoita mapira avo sezvo amai vangu ivo vaizviti munhu anonamata, vainge vasingadi kuva part of what used to happen in the family. Saka chose chakaipa chaingosundidzirwa kwatiri. Saka mukukura kwedu kwatakaita taiva vanhu vekuti taingotambudzika. Hanzvadzi dzangu dzakangomitisiwa. Ininiwo wacho ndakatanga kusangana nematambudziko ekuchengeteswa vana vainge vasiri vangu, uye zvekare nekuroora vakadzi ndotizwa nemukadzi after mukadzi andibira mari. Ndakazoona kuti Zimbabwe yava kundirwadza, ndokubva ndachizouya kuJoni. Pandakauya muJoni mainge muri mugore ra2008. Kubva ipapo kusvika 2014, it was end of 2014, ndo pandakazofunga kuti ndinge ndichizoromba. Handina kuromba nekuda kwekuti ndainge ndichida, but ndakatoona kuti ndainge ndanyanya kutorerwa upfumi hwangu nevanhukadzi. This was after ndabva mukurambwa nemukadzi. Mukadzi uyu akanditamba yakapenga. Sezvo ndainge ndisinawo passport, tainge tiine motikari. Akazotora motikari iyoyo sezvo yainge iri muzita rake. Saka ndakatomugadzirirawo traffic register. Ndikati motikari yatawana kuchipa iyi because ndakaitenga pamurungu. Ndikati
iwewe ndiwe une passport, ndiwe unokwanisa kuita traffic rage, because ndainge ndakatomubvisira mari ndichiti changu ndechako, chako zvekare ndechangu. Saka handina kunge ndakaziva kuti iye ainge atobatwa nemweya wehundyire, akakalkuleta akaona kuti kana akanditorera motikari ndiye anenge atobhenefita, sezvo ndainge ndakabvawo kumubvisira mari apa tainge tisati tava nemwana tose. Ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizofunga kuromba, because ndini ndainge ndakatenga motikari yacho. Ndaigara ndiine stress nguva dzose nekuda kwemasituation andainge ndichisangana nawo. Ndakazoshanda nomumwe mudhara uyo ainge achiita zvekuvaka soon after ndabva mukurambwa. Mainge muri muna September, tainge tichisa matiles pamba peumwe muzulu. Takati tapedza around end of November, asi mari haina kubuda. Vakatanga kunetsana apa isuwo mukoma tainge takatarisirawo kuti tainge tichazopiwa mari dzeChristmas, but hazvina kuzoitika. Saka mudhara watainge tichishandira ainge ari munhu ainge aine mari dzake. Then ndokubva achizondiudza kuti ainge achida kuti tinge tichizoenda tose kumusha. Akati ndichaenda newe kumusha, kana taenda tose kumusha ndichanokupa mari, kana uchida unokwanisa kutambira Christmas kumusha kana kuti odzoka zvako kuSouth Africa, but ndinokukwidza pabhazi, ndinenge ndakupa mari odzoka uchipa vamwe avo vatainge tashanda navo mari dzeXmas. Takazoti tasvika kumba kwake mudhara iyeye, ndakaona kuti aiwa ainge ari munhu ainge aine mari dzake. Akandiudza kuti ainge achida kuti tinge tichienda kun'anga kunogadzira muzulu kuti mari inge ichibuda. Takazoenda tose kun'anga. Takati tasvikako kun'anga, ndakabva ndachizoona kuti kwainge kuine vanhu vakawanda, ende n'anga iyoyo yaitoratidza kuti yainge ichiziva zvayainge ichiita. Saka ndakazoti ndawanawo mukana, ndakataura nemuzukuru wasekuru vacho ndikati neniwo ndainge ndichida kubatsirwa. Ndakabva ndachizopiwawo zuva zvekare nenguva yekuti ndige ndichizobatsirwa. Ndakataura nemurungu wangu, akati hapana chakaipa. Akangoti kwandiri, mishonga yokuMalawi unozoigona here, nekuti ine dzimwe mhiko dzinorwadza kudzitevera nekudzitevedzera. Ndikati ini handina chandingatadza pari zvino, because chandiri kuda imari chete. Ndakabva ndachizopiwa hari. Ndapiwa hari, ndakatarisa ndikaona kuti mukati mehari mainge muine mbeu dzainge dziri 10 zviri zviyo. Ndikanzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizouraya hama dzangu 10 pambeu yoga yoga. Paifanira kuti pange pachizowana hama yangu imwe chete inofa, uyo wandinenge ndachekeresa ndauraya. Then ndinobva ndachizotora mbeu iya, then ndobva ndachizoenda ndobva ndachizonosima zviyo zviya paguva rake. Kumera kunenge kwaita zviyo paguva rake haazombofi akakwanisa kumuka. Kubva 2016 kusvika now tava mugore ra2025. Ndava nehama 4 idzo dzandauraya. Pose pandinouraya hama ndinoenda paguva rake. After tabva mukumuviga ndobva ndachizonodyara modzi iyoyo. Ndinongosiya ndaidyara ndoitira weti yangu, ende inotomera pasina kana mazuva. Mukomana ashe ndakaudzwa kuti pachazofa dzimwe hama dzangu 6 hanzi ndichadzokera pazero, ende handisi kuzofa. N'anga yacho yakataura iyo ikati, ndiri kutarisa ndiri kuona kuti Mwari vakuwedzera mazuva ekurarama. Hanzi ndichararama kusvika ndava kukumbira Mwari kuti vange vachindiuraya, asi hanzi rufu harusi kuzouya kwandiri nekukasika. Hanzi ndichadzokera pazero, but ndinenge ndambodya mukoma. Kuzoona pachazofa dzimwe hama dzangu 6, ndinongonamata kuti dai hama dzangu dzambopusha kana zvekuma 30 kana kuti 40 years, ndichingoraramawo ndichidya ndichiguta. Pari zvino ndiri kunakirwa nemari zvakawanda. Kutaura chokwadi handina basa nazvo. Vakomana vemudzinza rekwedu angova marombe anonwa tumbwa
vasikana mahure emumabhawa vanotozivikanwa. Ndine mwana webrother yangu nawo ava ne3 years, akazvarwa aine chipo chake. Pandakaenda kuzimu, pandakamuona, ndakabva ndachizosensa kuti mwana uyu ane chipo chiri paari chiri kuda kufumura urombwa hwangu. Sezvandagara ndichiita pose pandinoenda kumusha, ndakakumbira vana ndikati ndoda kumboenda nevana vangu kumashops. Ndikati kwirai mumotikari, vana vose vakamhanyira kukwira mumotikari. Ndokubva ndachizobuda nevana tikaenda kumashops. Takati tasvika kumashops, ndakabva ndachizoenda nevana pane kamwe kashop ako kanotengesa zvinhu zvechivanhu including machira. Ndokubva ndachizotenga mucheka wangu weretso. Ndakati ndatenga mucheka iwoyo but handisirini ndakaubhadhara. Mwana uyu zvandakamuita ndezvekudai, ndakamubatisa mari ndikati iwe tenga jira rako iri. Ndokubva ndamubatisa akapa munhu ainge achitengesa. Ndokubva ndamugamuchidza mucheka uya wakapetwa uri muplastic. Takazoti tava mumotikari, vose vana havana kana chavainge vachimbonzwisisa kuti chii chiri kuitika. Takati tava mumotikari, ndakabva ndamupa 10 US mwana, ndikati chinditengeserawo mwanangu, tengesera bamunini vako mucheka uyu. Akabva andipa mucheka uya, ininiwo ndikabva ndamupa 10 US. Ndiwo wandinoshandisa kuvhara chipo chake chiri paari. Ndakachivhara nekusingaperi, but risk iripo mukoma ndeyekuti mwana uyu anokwanisa kupenga, ende sekuru vekundibatsira vakatogumbuka zvisingaiti, vakati waisafanira kuti unge uchiita zvakadaro because iko zvino zvimidzimu yekwako yakatsamwa, nekuti izvi ndakazviita ndiri ndega after ndadzifambirawo nyaya dzacho, because ndine dzimwe un'anga dzinopota dzichindibatsira, even though sekuru vekundirombesa vari ivo chaivo vanonyatso kuziva everything about me, but kune dzimwe n'anga kana ndikanzwa zvichinzi kumfakozi kwaita n'anga, kwakati kune n'anga, ndinomboendawo ikoko ndichida kumbononzwa kuti zvakamira sei. Saka ndo pandakaudzwa kuti pane mwana wemudzinza. Ndainge ndisati ndaziva, ndikazopiwa mushonga, ndikaudzwa kuti mushonga iwoyo uchatoripota kana uri padhuze nemwana wemudzinza rekwenyu uyo azvarwa aine chipo chekuti ange achizokufumura kuti wakaromba iwewe. Saka ndakabva ndachizosensa. Ndainge ndakaudzwa kuti ndinoita sei, ndinomutengera mucheka, then kana ndamutengera mucheka iwoyo wemashavi, ndobva ndachizoti anga achinditengesera. Saka ndokubata kwandakaita shavi riri paari. Kana mungazoposta nyaya yangu muzondizivisa mukoma, ininiwo kuromba kwandakaita pari zvino chimbondisiyai ndinge ndichimbonakirwa nemari, ndinge ndichimbodyawo ndichiguta, because nhamo ndinoiziva. You cannot tell me anything. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, pakaipa. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 45 years ekuberekwa. Ndine vana vaviri, but pavana vangu ava vari vaviri, mukuru wacho haasi wangu mukoma. Amai vacho handizivi kuti varipi, whether vachiri vapenyu kana kuti vakafa, but ndine hope dzimwe dzandinogara ndichirota dzinotyisa. Mukoma, right now usiku pandiri kukunyorerai nyaya iyi, ndiri kutotya kutotaura everything. Maybe ndinokwanisa kuzongoona zvimwe zvinhu zvinozondityisa, because pane pamwe pandakamboti ndabuda panze ndakangonzwa voice remunhu akati kwandiri, unza mwana wangu, unza mwana wangu. So sometimes I get so scared. There are times whereby ndinogara panze kusvika murume wangu azobva kubasa, because ndinenge ndichitya kugara mumba. Like I just feel uncomfortable. I feel a presence of something or someone anenge achida kundikuvadza. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, ndakabatsirwa nebest friend yangu akazoshaika. Aishanda papariri nyatwa, amai vake futi vainge varimo munyaya yacho. I don't know if the mother is still alive, but izvinozvi
ndiri kuno kuSouth Africa. I lost contact with him a very long time ago. Saka friend yangu ndiye aiziva situation yandainge ndichirarama ndiri mairi. Ndakaroorwa ndikachata nemurume wangu. Dambudziko rakatanga kuitika pandiri nderekuti ndaiti ndikabatira nhumbu idzodzo dzaibva. Ndakazotanga kuita stillborn babies mukoma. It was so painful kuti unoenda kulabor odzoka usina mwana. Like, I don't know how to explain that feeling for you, the heartbreak that you will have kuti unotombozvara mwana otongobuda akafa. Sometimes you feel that it is better kuti iwewe hako unge uchifa than kuti mwana wacho ange achifa. So it happened and it happened again. Apa hama dzemurume dzakatanga kundipa pressure in a very painful way, zvekuti ndakazotanga kuita open up to my friend and her mom. I think her mom was the one who suggested this. Ndakazoti ndabatira pamuviri mwana mukomanashi. I think kuti mwana anenge akafa aine 8 months, because pane pavakambonditarisa vachipfanya dumbu rangu mama vebest friend yangu. The way that she looked at me, she was just sad. I think vakatozviziva kuti mwana ainge afira mudumbu. Vakazongofonera friend yangu akandifonera vakange vamuudza kuti ange achizondiudza kuti ndinge ndichiacta up as if ndainge ndatopinda mulabor. My husband panicked, and as always ainge aine depression yekusaziva kuti ndainge ndichazoita zvekare umwe mwana akafa. So he then took me, ndikabva ndamuudza kuti asamboudza kana ani zvake kuti nhumbu yainge yava kurwadza. You know, I was always feeding my husband kuti hama dzako maybe pane zvadziri kundiita, and he was also believing it. Then I went into labor. I was being assisted by my friend namama vake vainge vakatoronga nemamwe manurses ainge ari pashift ipapo. Saka mwana wangu ndakatobetserwa mwana ainge akatofa nechekare, like skin yake yainge yatoita white kuita kunge mwana akange afa kwenguva yakareba akagara ari mudumbu. Like, I really do not know. Ndabetserwa mwana wangu kudaro, then ndokubva ndachizoiswa mune imwe ward mainge muine vamwe vakadzi vainge vafirwawo nevana vavo. Like, it was just sad. Hapana kuzombotora nguva, I think about 35 minutes later, pane mumwe mukadzi, I still remember that woman, she was not that old, akaunzwawo kuwadi kwandainge ndiri, but ndakazobuditswa manje. I suspect kuti wake mwana ndiye wandakazopiwa, a beautiful bouncing baby boy. And like rakangoitikawo nderekuti ininiwo mukomanashi, I'll just change the color of my skin, ndichangotiwo ndiri mutema. Mwana akangobudawo akaita mutema sezvandiri, ndikatopiwa mwana wangu. And you know, vanhu nekuzofananidzira mwana uyu atova nemafeatures akaita seni, like akatongofanana neni. I really do not know how it works, but kana tikamira tiri two, of course nadedi vake, you can't really tell like the similarities, but neni takafanana mukoma. But DNA kana kuri kunzi ikaitwa zvinotongobuda zvichitongorakidza zvega kuti no ways mwana haasi wangu. But second time around I was lucky, ndikabetserwawo mwana wangu, ndikaenda kulabor, ndikadzoka ndiine mwana. That was like the greatest gift like ever in my entire life. Ndiyo secret yangu yandinayo mukoma. When you post, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kune avo vanenge vachida kuziva kuti, so do I love my firstborn son? Oh hell yes, I love him because he is the one who gave me joy when life was dark and painful. So I will love him, and I always love him. Handina wandinosarudza pakati pavo vari vaviri, ndinovada vose zvakafanana. Vedare, hanzi navahanzvadzi vedu, I don't even regret kuba kwavakaita mwana pakaipa. Munoti kudii nenyaya dzakadai? Ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi mwana iyeye vakamupa upenyu hwakanaka hwaainge asingatombotarisiri kuti angararamawo upenyu hwakadaro. Zvakangooma
hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Please make sure that you like the video and also you comment. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.